madoko mabuja Dzauya nonhaudzo manhoko dzozuva remakumi mairi nonhatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Wachamisa naED wadanidzwa kuZambia kuti wamaire nokuringa kugadziwa kwahakainde hichirema somutungamiri wenyika ikweyo. Mwonzora waribe kudaniwa ikweyo apa zvatorwadza vazhinji heno kuti waMnangagwa wachareka chereko watiwo wawaperekedze peno ndo wachaita kuti wagwendewo. Ticharamba tagoringa hedu mangwana apo wanenge waripo wese. Hurumende yagoti iyo yakuda kuti machechi aende kotora ega nekamushonga kodzwa mupengo kuhurumende nokuti wano machiremba wainawo kwai machechi anenge atora anogoita kuti machiremba awo ndo agope wanhu kamushongako. Heno mabiya angu kuti zvichabuda zvisvinochere kana kuti zvinenge zvaane humwe ukopokopo. Tinoramba tichindoimba kuti sezvo wariyo makereke aiwa wanotendeka hawo wakareka kugoita mutsepwede nayo mishonga yedzwa mupengo iyi. Hurumende pakapera svondo payagoti iyo iri kuda kuisa mari inoita mamiriyoni emari ekuAmerica 240 okuti wavake chipatara chegani chonorapa bedzi wanhu wakuru muhurumende. Heno mabiya angu kuti isusu ana tabwa ticharapiwawo ipi kana iwo wachivaka wegani chipatara chakakura kudari. Daino mari yagoisiwa kana pazvipatara zvinoseenzesiwa noruzhinji zvaiita zviri nani. Iwo wagoti wada kuisa michina yechimanji zvinoita kuti wagorapiwe zvino wareka kugotekaira kuenda kunze kwenyika. Idi zvakatooma. Kuno vamwe wokudombosha wanzipo kare wanogona kundobisiwa nzvimbo yavagere nokuda kwevanhu varikuda kuti waite zvokuchera goridhe kudombosha wako. Zvinotorwadza mabiya angu. Nyaya yevhi iri kuramba ichindohwadza ichindotenderera iri kuramba kupera. Ticharamba takaringa kwazvinenge zvabudira. Izvi zvakareketiwa naRukutambo Nyoka kuti ndo zvida kuitika kudombosha wako. Heno mabiya angu kuti zvisvinochere apa kwagonzi mutungamiri wenyika nomhuri yache ndo vamwe vanhu vari kuda kuita zvokuchera goridhe ikweyo. Ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera. Hurumende yakati iyo yakamira kuchipa vanhu mari yokuti vabatsirike panyaya yekamushonga panyaya yechirwere chodzihwa mupengo chakaita kuti upfumi hunetse zvakanyanya. Kwaino wakuru wehurumendewo wakareka izvi nokuti vanhu vakaita gohwo rakakura kuri baari kusunza saka vanhu vese vanenge vaino mari yokuseenzesa. Heno kuti chokwadi chere kuti munayo mari kana kuti kwete mabiya angu munondozvibwira megani. Kuno Wochidiki wairiwo bato roZANU-PF wakasungihwa kugoromonzi nonyaya yokupa vanhu ivhu zvisiri pamutemo. Wagopa vanhu nzvimbo dzokuwakira dzimba kunzvimbo yoMelfort. Wairiwa ndiRoger Pote ari mudunhu roZANU-PF rokuMashonaland yokumabuda zuva pamodzi naArthur Chidenhe ari kudunhu rogoromonziro kuZANU-PF ko. Zvinotorwadza izvi. Ticharamba takaringa hedu kuti wanozoperera papi kana waenda kumatare odzimhosva. Panyaya yovhipo kare kune vanhu vakanzi 20 wakasungiwa nonyaya yokuenda kupurazi raChiangwa rinorima maranjisi. Izvezvi kwai Chiangwa iyo ndiye akufonera mapurisa egani kuti waite zvekuenda kosunga vanhuwo nekuti vanhuwo vanga vapinda zvisiri pamutemo. Idi zvinotorwadza kana zviri kuitiwa kwako asi pazvaiitirwa ana Malunga paribe akakomborena kuti zviri kurwadza izvi. Wakaroma naED waita kukwana nokuomerwa noupenyu ipapapa watoti mari dzakanzi dzibisiwe nokanzuru dziri kuchajiwa dzomvura nokutakuwa manyara dzakanyanyisa kuwanda. Izvezvi kwai mari dzaakukweretiwa kanzuru nevanhu dzatoita kuingidzira zvakapetiwa kairi chaiko. Heno kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichagodini ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera. Idi paribe chisingapere kureketa kwaNyasi kwabuditsiwa masoko okuti Karekuga Kaseke abisiwa pakugara hunde yoZimbabwe Tourism Authority yaanga ari kutungamira kubva gore ra2005. Akanga aita makore 3 aita kuoma mutezo inonzi stroke pachirungu zvakaitoita kuti arambe ariko asi kuramba kuitesiwa kumujandirere ndokwaakwanetsa. Sandra Ndebele kwaya apindawo pachikwata chiri kuti ndisu wanhu waED Young Women. Ipapa kwai zvizhinji muchagoona zvavanenge vari kuita pavanenge vari kuita zvavari kuita zvo. Chipo Chung mwana waFei Chung kwai aitawana mukana wekuti aende kotamba mufirimu rikanzi Hair Dark Materials. Kwai firimu riri richaburika
pariri kunenge rapera kunadziwa mugore rino. Chikwata chevatambi venhabvu chemawarriors kwai chamirira kuti vatambi vari kunze kwenyika vazikane kuti vachabuditsiwa chere nezvikwata zvavo kana kuti vachareka kubuditsiwa kuti vagorekete kuti mbanani vanenge vari kutamba. Iri zvakatotiomera isu paribe chatati taziva kureketa kuno. Titi ngedu dzopasi rese. Nyika yeZambia yaita chidadiso kureketa kuno apo yakoka vanhu vese vemapato akasiyana-siyana vomudunhu reAfrica rino kureketa kuno muZimbabwe noBotswana naiyo ivhini inonzi Kenya wese nokuTanzania wagotora nevanhu vemapato anopikisa kuti vauye kuomaira nokulinga hakainde chirema achigadzirwa kuita mutungamiri wenyika. Izvi zvinofadza dai zvaramba zvitoenderera mberi. Kambani inotengesa yezvitoro yeCheckers muSouth Africa yagotiyo yada kutanda kuti ione kuti inogona chere kuita chitoro chinenge chiribe wanochaya tiri. Hino mabi yangu kuti zvichamira zvakanaka chere kana kuti zvichange zvatoomera vanhu nokuti vanhu vanogona kundosisiwa mabasa zvakanyanyisa ipapa. Rimwe gweta romunhu akaita mutambo wehotel Rwanda anonzi Ruseka Basiga rabenutsiwa kuenda kunyika kwaro kuBelgium. Kwaino kuRwandawo ranga ribe mvumo yekuita zvokuita gweta munyika yeRwanda iyi. Hino kuti zvichapera chere zvakanaka kana kuti zvinenge zvakaita kunyangarirwa ticharamba takalinga hedu. Kambani yeCadbury yaendesiwa panopisa nevanhu vokukinya kunyanya apo kwai yabuditsa kuti ila kuti vanhu vaite makundano kunyora nyaya dzavo mumazwi avo zvavanoda chaizvo. Hino kuti kwai ipapa chatorwadza ndechekuti vari kudaba kugobhadhara kana kubvuma kuti nyaya iyi yagonyorwa nanhingi kana kuti nyaya yakanyorwa nanhingi zvinova zvarwadza vazhinji. Hino kuti vachachinja chero mushombo yavo kana kuti vacharamba vakandodando ticharamba takalinga hedu. KuAmerica vanoringa nezvemishonga wabvumira kuti mushonga wedzihwamupengo Pfizer wakubvumiwa kushanda zvakanaka uine masimba ese awo unobvumiwa kuti uite nawo, inonzi pachirungu full authorization. Kwai ipapa wada kuti vanhu vese vagoite kubayiwa chaiko zvinoita kuti zviite zviri nani. Hino mabi angu kuti zvisvinu chere kana kuti paita zvimwe zvinenge zviribe kubuditsiwa pachena ticharamba hedu takaringa. KuSouth Africa Mark Boucher anoita zvokurairidza kiriketi kureketa kuno kwai agonyora tsamba achiti anokumbira ruregerero asi iye munhu anoita zvochikarabha zvorusarura ganda. Hino ipapo nekuti anga arutoti nyaya yeapartheid ndiyo yagokonzeresa kuti aite zvokudando idi zvakatooma mabi angu, asi tiri ipapo hedu panyasi tazorora. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.